panguva ino the ruling party ZANU-PF hamusina kumira zvakanaka noda kuti vanhu zvavakuita havachakonsidhani mafeelings kunyanya kumusoro uko kuti aiwa mamoves anda kuita aya haazi akubhowa vamwe vandoshanda navo here. Aiwa Sarabina mashoko atoona kuti panguva inoi aiwa the ruling party chaimo tangomirira zvedu kungonzwa ngonzi aiwa ningi azonzwaiwo. So Sarabina mashoko anobuda nyogwa panapa the headline ratikuona muzora nhasi rikudominata mapapers inova vachinzi munhu akagwa tens to parallel structures. Not subscribe or like turn on the bell icon. Tichipinda panapa pahendo Newsday vakuna vanobudanyira vachiti President Emmerson Mnangagwa met over 120 affiliate groups seen as loyal to him at his pre-camp farm over the weekend as he ups the ante to extend his term of office beyond 2028 intensifies. Sources said Mnangagwa turned to parallel structures because of growing opposition in the ruling party ZANU-PF party and the military command over what they see as plans to extend his term via the back door. The gathering at his farm includes representatives from youths, women and religious groups, all of whom pledged to champion constitutional amendment. Thomas Kwanbranyo panapa the Newsday mzona nhasi atukona kuti vari kuti aiwa mutungamiri wenyika aona kuti aiwa mubato make aiwa makuita division makuti kama factional fights obva ati aiwa inoita kungobuda zvangu ndakananga nekwangu zvandakuita ndizvo. I'm now going to extend his power zvitogwa nevanhu vachiti ava kuextenda his power kana kuti his term nedzimwe 2 years as zviri kuonekwa nevanhu kuti aiwa ari kuita backdoor extension. Tudze mafungiro enyu munotudii pamusoro pechitiko ichi aiwa chashamisa vanhu. Pinda comment section medu kudze mafungiro enyu. Musama subscribe or like turn on the bell icon.